So mukoma vangu vakabatwa nemweya wetsitsi nerudo, vakati munhu uyu haana kwaari kukwanisa kuenda, rega ndichimupo pekuti aite sei awane pekugara. Ndobva vamupo zveusiku ihwohwo, sezvo munhu anga akumbira kuti inini ndokukumbirawo kuti ndikwanise kuwanawo pekurara zvanhasi, kana mangwana kuchinge kwaita ndozobudirira ndoita sei ndoenda. Mukoma wangu mweya wetsitsi nerudo nemwoyo murefu vakaita sekudaro, havana kuziva kuti vari kutozvipinza pana taisireva, vari kutozvipinza pama1 and iyi vachairigreta muupenyu hwavo hwese. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pamazimu Untold Stories, pandokupai nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzekuti mukadzinzwa mega munogona kufunga kuti idzi nyaya dzekunyepa, yet dziri nyaya dzemachokwadi dzakatoitika, but the only difference ndekuti dzakashaya akadzitaura. Kana iri first time yako sakanga nokusiya wa subscribe andika ndokuti zvinhu zvirambe zvichitendera mberi. Ngatingosvike pa 10,000 subscribers apa, kaizi munondigonera imimi andika. So nyaya yedu iri kubva kuna mukoma vedu izvi vari kuPoland, but vaigara muno muZimbabwe vachishanda vari purisa. Vanotaura vanoda kunyasoshare iwo kuti how he was trapped by this lady into marrying her andika. And up to now, it seems as if munongoziva imbalance karipo kuti mukadzi akataura anonzwisiswa, but murume akataura pane zvinenge zvichingoitika. Ngatinyatsonzwa nyaya yemukoma wedu kuti yakafamba sei, chii chiri kuitika, zvirikufamba sei, zvakabva nekupi zvichienda nekupi. Right, zviri sei mukoma Slick, muri sei? Alright, nyango yakamira yakadai, so ndoda kushare nemhuri yeZimbabwe. Ndingangoti basically inyaya yekuti ndakaita mwana nemudzimai, but maitikira tikaita mwana uyo ndakamuita nemunhu wanga ndisina kubvira tambodanana kana kunge takawirirana kuti ndozvoda kuitika ipapo. Ndingangoti hatina kumbobvira tadanana naamai vemwana, but takasvika pakuita mwana because nezvakazenge zvaitika ipapo. Asi handongotenda ndichoti aiwa mwana wacho atokura, atova mujaya, atova form 1. Saka regai ndirondedzero mafambiro akaita nyaya yacho kubva pekutanga kusvika maitikira zvikaita kusvika pari nhasi. Gore ra 2010, muna 2010 ndaishandira muHarare, ndichishanda kuZRP, Zimbabwe Republic Police. Ndiri papolice station yamu, one of the locations dzemuHarare. So zvaitika papolice station pandaishandira apa, taiva nemabhesi maviri, saka taiva nerimwe bhesi raiva about 5 kilometers away kubva pamain station pataishandira. So kubhesi koko ndo kwandaiwanzonoshandira. So right, zvaitika ndezvokuti bhesi iri rakavakwa padhuze necomplex. Complex maitengeswa zvinhu zvakasiyana siyana, mamune zvimashoping mall. Ndingangoti chicomplex chachiri chishopping mall mulocation iyoyo. Saka bhesi rakavakwa padhuze nepaentrance yekupinda mucomplex yaiva neshopping mall. So mushopping mall maiva nemumwe musikana aitengesa yamune one of the shops imomo maitengesa zvimaelectrical gadgets, hembe, zvinhu zvakawanda zvaingohodhwa from South Africa, Zambia, whatever. Ndo maaitengesa musikana uyu. So usually tati vanhu vazhinji vachipinda mucomplex vaitopfuura nepane bhesi pataishandira, tichitoona umwe tichitongomhoresana, taitotozana navanhu vakawanda zvitatane nguva tishandira ipapo. So what happened ndezvoti one of the girls aishanda umomo munhu wati taitomhoresana naye, tatotozwana nemazita ndepi zvese abo chichi, achitopfuura mandezi achitoenda kubasa. Dzimwe nguva atopedza basa kuenda kumba chichi tingotaura naye.
but asina nyaya dzaenda kurestaurant. So one of the days ndaitanga basa na 3 p.m. ndichipedza na 9 manheru ndaiva pa PM shift. So ndashanda tunda ndine mwe mujunior wangu wanga ndinaye ipapo wandaishanda naye. Saka it happens kuti pandikatanga basa na 3 ndakasvika musikana uyoyo aitengesa muya mu one of the shops yamo akatogara pabhenji remubhesi muya achitotaura nyaya nomwe mapurisa anga arimo vanga vakutopedza basa. Vandatosvikawo nditatake over ndichitotanga basa ndivanamuono arimo vatatanga kutodi kutongotaurawo naye nyaya ako nhasi uri kuita sei chichi paipa zvanzi amaya nhasi handiri paoff ndakazorora chichi. Saka nangoti ndingoswera hangu tiita nyaya vatatanga kutoitawo nyaya naye paipa tichitotaura zvakawanda wanda unobva kupi chichi ndopatakatanga kutobvunzawo zvakawanda wanda achitotaura ndobva kuzhombe chichi aitaura zvakawanda titodi. She was just a good looking girl. I told her that actually very young, but inini for that time handirakumbonye ndaita mainterest naye zvokuti ndaifunga kuti pane zvandingada pari, but ainguva munhu ngototi taingotaura nyaya. So what happened ndezvokuti day iroro racho randikamuwana ari pabesa takatozotandara naye zvokusvika kuma 8 dzemanheru. Saka pane patikatomubvunza iwe time zvazi kutofamba hausi kuenda kumberi, akatoti hamaya mhomzi wangu havako kumba. Takatomubvunza unogara nandogara namai vangu ati mhomzi havako kumba, saka hapana chokumhanyira achaenda type. Takandoti maybe hamenoziwadi hatinamboita pressure nazvo. Saka isu saka takasira kuchinjwa that day iroro vanhu vaitochinja mapurisa atokasira kusvika maraundi ma half 8 vanga vatosvika taend off paipai takutoenda kuchimba. So inini manje kulocation kwandaigara handirika it was opposite that location yanga ine base iyoyo. So uyu wandaishanda naye aigara the other side of that location. Saka inini by then ndandine mota yanga ndinayo kana muchizwa ndandine bluebird, Nissan bluebird station wagon aya ndo yanga ndinayo. Saka imota yandaifambisa kuenda kubasa chichi ndaikuishandisa zvongweni usually ndaingoshandisa kuenda kubasa nokuti. Saka mwangu yakati chindiperekedza nekwandogara uku then wandidropa obva waenda kwako ina hanomboita pressure nati handei. So musikana yakabva ati unogara uyuka ndokudhuze nekumaraini kwangu, saka ndokumbira kujoinai then munondisiya kumberi uko ndoenda kumba. Saka ndatombofunga zvakawanda ndakabva kuti handei patopinda mumota paipai nomupesi wangu patandorwa mota tichienda nekumaraini kwauko. Saka it happens kuti ndakatanga kudropa mupesi wangu ndowandakatanga kudropa wandaishanda ndowandakatanga kuti kudrop iye aidropera kumberi. Saka ndarwa mota ndaunosvika pandaenda kumudropa kuti ndichidzokera ndiende kulocation wandaigara inini. Akabva ati ndachikumbira mundisvitse paden bhozi ichi ndogona kusvika gate rakiwa ndikanetseka kupinda. Saka ndakatombofunga kuti patichi ndakati alright ngandikoni vandatomuperekedza vandanosvika paipai. Saka iye akatobuda. Saka akabuda akasiya anga nekabhegi kapesi kangara akasiya kasapasiti zvanzi ndimirire abva andonoka gedhi. Atrai kunoka gedhi rairatidza kunge rakakiwa akatopotada kuvhuravhura bva wanange rakakiwa bva adzoka ati gedhi rakiwa. Saka apa rege nditrai kufonera musikana ari mukati andikinurire I'm sure moms vadzoka kozi kana gedhi ratokiwa moms vanenge vatodzoka. Saka adaro mba atirada kufona but foni haisi kuita vatanga kungoratidza kunge munhu atova frustrated ngechichi. Ndikati but iwo onanga wanga uchidelay apaipa wakagara wako zvanzi amaya anomboziva kuti moms vanogona kudzoka but I'm sure vadzoka ndosaka gedhi rakiwa. Ndasikawoita sei manje nawo chitasaone ini ndakuda kuenda kumba zvikanzi ndautokumbirawo munondisiya pazasi apo panogara ambuya vangu. Ndikati ona zvawakuita manje zvakanzi ndautokumbirawo mba atoratidza kuti ndisatsitsi bva ndati alright it's okay hande mba ndaenda paaiti panogara mbuya vacho mba asvika mba atodzika mba andonoka dhora yakanoka apapo hapana nakabuda mba anoka futi hapana kabuda.
achibva adzoka zvakanzi pandatoti mahwana pandati uyewo chichachiuta zati uende kubuy time one zvinotwa zvanzi ndatoti mahwana kumandorara pai chichi akutoradza chema pai. Saka inini ipapo ndakabva ndafila kuti zvikuita musikana uyu guys something like a trap something is happening. Ndakatonyumwa ende by that time ndaitoro munhu aitoriyo nemaissues anga ndinawo ekuti ndandisingade something nonsensikawo pamberi pangu because ndandambosanganawo izvozvo mamoziva kana uchangobva mukuroora uchadini unombosanganawo nezvimwe zvimaskanda saka ndasiuda kudi kuita zvakadaro saka ndatogara nazvo noti musikana wenyange wakada kunditira miedzo inini I'm going to resist miedzo yese achanditira because ndakatotanga ndatozviona kuti munhu there is something zviri kuitika paari akatanga ngochamba pandatomubvunza ndikati saka iwo apa uri kuronga kuita sei apapa iwo zvikanzi no ndautongokumbirawo kuti ndikwanise kurara mumota menyu then mangwana ndozoya kumba kunze kwachena. Ndakati kurara mota hazviite uchirara mota zvaita sei zvikanzi taura chokwadi apa ndangatorara panze because hapana pandicharara kumba kuti gate richavhurwa mbuya vangu vangandifunidza kuti vanogona kundivhura ndikuona apapo saka hapana kwandichatorara. Saka ndakambofunga kuti ndimudzikise zvepawa but ndangoti alright it's okay. Pandati mota yangu ndopaka pane rimwe bhesi repolisi riri kudhuze nekwandogara kune the other bhesi redu. Saka ndokusvika ndopaka mota ipapo kana ndikwanisa kurara imomo urara imomo. Abva atoti it's fine munenge matoita basa. Then mba ndatodhiraivha mota mba ndasvika pabhesi rera mba ndapaka mota yangu ipapo. Ndapaka mota paya mba ndatodza vakomana vangu vari pajuti ndati amana mota mangu mune munhu atauda kurara imomo. Ini ndaenda kumba saka mukazoona mune munhu ngoziva kuti ndingamuti avate imomo zvanzi alright it's okay. Mba ndatomusiya akarara kuback seat kwemota kuyani. Bva ndaenda kumba. Inini ndaizotanga basa mangwana futi ndani na 3 saka kumakuseni ndakatomuka ndakatorelaxa padeni anombofamba anomboita ndatozobuda kumatunda unotora mota kuti ndiende ndidzokere kubasa kubhesi kuya kwandoshanda. Ndikusvika paya ndoda kutora mota panganazi ndikuona munhu arimo akatorara. Ndomubvunza kuti koiwe uchirimo watadza kuenda kumberi makuseni kuchi vatanga kutaura zvakawanda kuti kumba ndada kuenda but ndazofunga kuti ndonaudza ndarara kupi zvotsakani ndototya kuti ndotangira papi taura nhoroondo dzakawanda iwo kana unga uchiziva kuti ndizvo zvawachazosangana nazvo kuwaiwo unga uchispenda time wakagara uchitadza kuenda kumba kana uchiziva kuti unosangana nesituation yakadai taura zvakawanda paya alright. Ini mba ndati ainda kutoenda kubasa kaizvo zvakanzi handimoniseko kundoita plan ndasvika ndibva ndarwa mota ndadzokera kubasa. Ndatosvikoudza mufesi wangu anga atosvika pabasa iona munhu uya achamari nezuro achiripo autonzi koma munhu uchiri naye ko zvakabva sei asi anozara nezuro here automudza paipa kuti munhu ona zvakazonai zvaka automubvunzawo kuti koiwo chii akumuti no ndakazosvika gedhi rakiwa ndikazodaisa ndazoona kuti momzo adzoka saka atova mahwani zvendikutadza kuti kusvika kumba ndichi ndapurira kupi saka ndonyari kundinetsa but izvezvi regai ndingoenda chero vakaita zvakaita vanongoita zvakaita but regai ndingoenda chibva ati ndakuenda but handa mari yekombi bva ndatomudza dhola bva ndamupa mari yekombi ndati it's okay mari yekombi abva totora dhola lera bva anokwira kombi bva aenda right aenda kudaro mufesi wangu atondibvunza paipa kuti blazi chimwe chazoitika pamunhu atoti iyo munhu ndikutomususpecta uyu pane zvikuitika paro because my actions akazondiitira nezuro anenge aine zvaaida kuti ndiite paari but inini sofa ndine zvidi zvokutondinetsa wanza handina kubvunza ndaita ndava interested neizvozvo saka ndaregadi aende kumba kwavo vanzi zvakatomushamisawo ndikatoti ndo zvadino zvaitika. So what happens ndezvokuti musikana uyu akabva aenda asvika akabva adzokera kupi kumba kuya kwaaiti ndokumba kwavo. So asvika ikoko hamene ndakazofungei ndakaona kuti mission yake yanga achida yaita failed achibva azofunga kuti ndoita sei manje apa zvanga ndichida zvaramba zvanga akateera. Musikana uyu akabva nekina afunga zano rake mba aenda kumain station kupolice station kumain kamba kwataishandira mba asvika ikoko zvikanzi ndine nyaya yangu yandoda kuripotawo
zvanza ichi yoda report zvanza nezuro ndakadhileyiwa nemumwe mupurisa anoshandira panapa, saka andidhileya kudaro. Akazi ndauda kuenda neni kumba, but on the way akarara neni muroad mbauda kuzoenda neni kumba, saka ini ndakabva ndaramba. Saka ndakazorara mota make, saka nhasi azonditi chienda kumba, saka inini kumba kwacho ndikuona kuti handikwanisi kuenda because akarara neni. Saka zvikanzi mupurisa wacho ndiani paatotaura paya. Zvikanzi saka uri kuti chii zvakanzi saka inini ndakuvhurisa dhoketi because handirepa. Saka zuva iroro anga ane chimwe chishoti chaakauya anga akapfeka, saka paakatoenda ikoko chishoti chacho anga atochibvarira zvezvokuti aitoti hanzi ndo akatondishandisira force kundibvisa shoti rangu rikatobvaruka. Atoratidza mapurisa yakuya bva ndatofonerwa zvakanzi kuiwe pane munhu ari kunongo ari kutaura zvakadai unomuziva here munhu? Ndakatoshamisika pepe, ndakatoudza kuti izvo zvakutaura musikana ndakati munhu ndomuziva but zvaataura zvaazvikwanombombura taita zvakadaro. Ndakutodzama kutsanangura zvakaitika zvanzanoyo yakuno kuti titaure nyaya yacho tiri kuno kumain station. Then I have to drive but aenda kumain station yako ndatosvika utomuona aripo zvechokwadi akatogara utochema utoradza kushungurudzika. Kuichi zvakanzi atova nemwe fesi atopanduka utoradza kuti haachatobvisisi. Saka zvikanzi shamwari nyaripo ndeyekuti munhu atotaura kuti wakamurepa iwe munhu ezuro. Saka isu takatovhura dhoketi. Saka inini furanzi ndakabva ndatayo kana dhoketi vhura yenyu because munhu anambobva ndambomubata kana zamu kana kumuguma kana chii hana chandakambomuita munhu arikutaura kuti ndamurepa. Dhoketi vharatovhurwa. Saka dhoketi ratovhurwa paya vatonza saiwe watova musungu ndo zvatovapo. Saka zvadaro paya dhoketi vharatangotoitwa paya ndozi kuti kwewo chii paya mufesi wangu automboti but munhu uyu akadii kuzvitaura nezuro time dzakasvika paya kuti ndo zvandaitwa nomufesi wako chichi. Nyaya dzake dzaingoratidza kuti dzaiva dzokufabricata. Saka zvadaro paya ndakabva ndatonza munhu ngaatopinda mukati. Nyaya yabva yatokora muto paya. So munoona zvinoitika mba ndezvekuti ukasangana nechallenge yakadaro kunouya vakawanda vanenge vachikuadvhaisa vachikuudzawo dzimwe pfungwa dzavo vamwe vachitaura zvavakasangana nazvo. So haivhi kuti vanhu vakawanda vakatanga kudarodza wangu kunoona nyaya dzerepi yadzika. Inini one experience anga ndanayo pabasa ndaiziva kuti nyaya yerepi inyaya kuti unogona kungonyura usina zvawaita. Unoda kuti vanhu vechikadzi dzinguva zhinji vanogona kuteererwa darika vanhu vechirume. Saka vanhu vakandiadvhaisa vanoti iwo chimbonzwa kuti ari kudei musikana uyu chakonzera kuti adaro. Saka azobvunzurudzwa nevamwe mabvunzanziwe nyatsotaura iwo alright toti alright akakurepa akarara nemunhu but pamukarara mese masina kuwirirana zvanzi tatawirirana but problem ndeyekuti ada kuzondidhamba. Saka ura kuti aite sei zvanzayo inini ngaanditsvagire pogara anditsvagira pogara inini handirana problem nazvo ndobva ndowithdraw dhoketi handibhadharare ndomutsvagira pogara ndowithdraw dhoketi. Saka inini semunhu anga akuda freedom handingamboramba pandikaudzwa izvo ndakati it's okay ndokwanisa kumuitira zvaari kuda because shungu dzangu dzadzoti ndikaona freedom ndombonyatsoinvestigata kuti musikana uyu kumba kwaaiti kumba kwavo ndekwavo zvechokwadi here. Vaiti mai vake vaiti vanoshandira mushopu mayamuya ndimai vake here, ukama hwacho hwakamira sei, ndo zvandaida kuti ndikwanise kunatsonzwisisa. Saka ndakabvuma nyaya iyoyo then bva ndati zvanzi okay zvatakuita patakuhodha dhoketi iwodi oita zvamuwirirana musikana kana mazowirirana zvokuti makuwirirana kumberi uku then anozowithdraw dhoketi court ati alright. Saka ndakabva following day racho ndabva ndaenda kubhengi bva ndatora soft loan kubhengi. Ndakatora soft loan yekuma$500 bva ndatouya bva ndamufonera bva ndanotsvaga imba ye$40 ndakatomutengera mudziyo mumba, stovhu, mapuledzi, magumbezi because aitotada handina chandinacho chichi ndatoti ndatomutsvagira imba ndikamutengera nefomurapa yekutani
avatire zvese nechichi. I spent something like $500 kutengera zvinhu zvese izvozvo zvoudidi. Right, zvadaro paya ndakazodzokera kubasa pandanochibvunza mai vaya ndakazoenda kushopu aitengesa. Pandanoona kwaane mumwe musikana anga ari kutengesa ndati ko musikana uya aimbotengesa muno moyo anomuziva zvanzi musikana mutora handimuziva chandiudzwa ndoti pane musikana akadzingwa basa last weeks akadarikayo achinzi anga ashotesa mari yakatowanda saka akabva adzingwa basa. Pane musikana anomuziva here zvanzi aiwa ine handitombomuziva. Ndakatouya kuzoreplexa iyi ndikati ndipo kana phone number dzani mai vamunoshandira ndizotaura navo ndipa phone number dzavo. So ndataura navo ndakuabvunza nezvo musikana akadai mwana wenyu zvanzi aiwa no haasi mwana wangu. Musikana wandakatomupiwo nomwe munhu atondudza zita rake iye akatobvawo kushombe akatouya ikoko achizoshanda kushopu mangu ari musikana webasa but akazondibira. Saka jera akandibira pandikaita stroke yavo ndikaona kuti andibira ndakabva ndamuti basa rapera ndikamurongedzesa mabhegi ake ndikati chienda kudzokera ndakatomupa hanzi namai ndakatomba mari yebhazi dzokera kushombe then unozodzoka kana waona ari kwebasa but handizivi kuti akadzokera here kana kuti hana. So ndopandikataurira nyaya yangu kuti musikana atondivhurisa dhoke so zvanzi ndakatomuona musikana anonyeba ndozvaari chichiva atondodzo zvakawanda paipa. Saka later on chimwe chinhu chandikazodiscover ndechekuti dhera akandiendesa pamba paamai ava achititi dhorakiwa gedrakiwa chichichi ndo dhera anga atodzingwa. Then kwaakandiendesa kwaiti kuna kwambuya vangu kwandoda unorara paakadzingwa uku akabva atakura bhegi rake nezvinhu zvake bva anochengetesa kupi kuya kwakwaiti kwambuya kuya because takazokuenda kwambuya vaya tikaona variko akuda kunotora monaki rake ikoko. Ndo pandikatotaura navo vacho vaiti ambuya vakati inanda kutaura chokwadi munhu yana kugama naye asi munhu wandikangobatsira ndaona kuti ari stranded achiti aiti adzingwa paaishanda atoda kumbotsvaga rimwe basa. Saka ndo pandikamuti siya bhegi rako panapa asi handisi ambuya vake atombomuzivawo ndakangomubatsira. So dhera mukatodzoka imimi machitoda kutotsvaga peurara kuti arare ndatobudawo chienda kumadhira angu saka musina kundiona ndiripo. Ndopandikaona kuti musikana wezvo zvese zvaaitaura kwaingowa kunyeba kwega munhu angatoriwo stranded but akakutsvaga kuti opotera kunani. Saka ndaona kuti alright ndozviripo andidika ndakatoona kuti ndiri munhu adonhera awira mutrap. Saka chakutombodiwa pakuti ndibude zvakanaka mutrap. Saka ndakakontinya kumuchengeta paya ndakatodhonza zvemwedzi wese achitouya kubasa achitora mari yemuriwo because zvinhu zhinji ndadatenga chikafu nezvinhu zvakawanda ndadatenga. Saka aiuya kubasa achitora mari yemuriwo achitodzokera kumba kwake chichi zvokuti atodhonza mwedzi wese pandadhonza anotopinda mwedzi wechi2 ndibva ndatomuti but it's wise now kuti withdraw chidhokedrere but abva no dokita asi withdraw abva atoenda kukamba kuya kumain station zvakanzi ini ndafunga kuti nyaya yangu iende kukoti because munhu zvaari kuita handisi kuona tichienda mberi. Handisi kuramba kuti akanditsvagira pokugara anotengera chikafu akanditengera but ini ndikuona nga ari kungoita zvinhu zvokundivhara. Zvanzi indhawa uri kudaro iwewe akutobvunza kuya zvanzi zvinhu zvese ari kuita but inini wachatoratidza kunge haasi kutondida zvachose. Zvanzi manje uda kuti tiite sei zvakanzi ini ndikutoona kuti hapana kwatiri kuenda saka nyaya yedu ngaiende kukoti. Tiende kukoti futi iye munhu akakutsvagira pokugara zvanzi yese akanditsvagira pokugara ke but ndikuona kuti ndezvepaisi because dai gona kuuya achindionawo achiratidza kuti ari munhu waanoda. Saka apesisa kuti nyaya ende kukoti paya ndabva ndafonerwa nemwe sajeni aita nyaya iyo bva ndidaidza kuti munhu wako uyo adzoka panapa utaura kuti ngatiite kukoti asamisi kuwirirana here nemunhu mukuitana sei bada atoenda paya ndazama kutaura naye kochi zvakanzi aiwa uri kundinyebera kundiratidza kuti zvinhu zvauri kuita zvine direction. Saka ndakambofunga kuti munhu ada kuti ndiite sei ndikumuitira zvese mari yemuriwo ndikumupa rendi second month yacho ndakabva ndatobhadhara second month yacho. Saka ada kuti ndiite sei. Saka unoziva kana nyaya dai vanhu vanozama kuda kukwidza kuona kuti
panomboitwa sei apa. Samwe ndiye akazonditi wangu unoziva pane tsumo imwe yeshona inoti uchatye kununa iwe wakasasikwa, ndo tsumo yada kushandisa pauri iwe uri munhu akasasikwa. Saka zvawakatosasikwa ka there's no way you can run away kuti utadze kununira iwe wakasasikwa. Saka issue iri papa ndeyekuti munhu ari kuzviona kuti you are just trying to do things to escape mosva, but zvokuti uenderere mberi naye ari kuzviona apa. But the only way yaunokwanisa kuescape nayo ka kuto pretend as if unotoda nemunhu, wotokwanisa kutoenda kumba kwake wotorara naye wotodi ndokuti abvume kuti munhu ari kuda nezvangu, wotoratidza rudo kwaari. Ukaedzi dom wangoratidza kuti iwewe hauna rudo naye, haabvume kudi withdraw advocate. Saka ndakambofunga ruvita kuti nyaya iyi ndoenda kukoti ndodii, but nelosi yanga ndatoita kudhara ndakatoona kuti alright it's okay, regai ndizame kuita zvaari kuda kuti tiite sekuadvise okungatadi tatione mabhuru. Then from there I started kubva ndaenda kumba kwake ndakatosvika ndikamuti alright I know zvauri kuda kuti tiite, but inini chandinoda ndechoti tange we have to go for tests first, toteswa kuti pregnant test, then mamwe test HIV test and the like, kuti ukaona tiri right go we can continue sezvauri kuda. Akatora fara akatoti no problem, let's go. Pakatoenda kufamasi tikatenga nhingi akatitesta tikaona ball. Saka from there ndakabva ndatanga kudi kurara naye, right. Zvadaro takatokontinya zvemwedzi patatopinda mu3rd month. In fact by that time ndanda kutodevelop my feelings naye, ndakutomuona like my wife, but pfungwa dzangu dzasiri stable. Munhu aingofunga kuti but munhu uri kuchinja, but ndakazingira nechokwadi chakazara kuti munhu akanga ava stranded, but munhu aitsvaga pekuti awane kugara kana kubatsirika munhu angatori stranded zvakanyanyisa. That's why akaronga that strategy, but ndaingoti but strategy yakandishandisira it was not good, but zvinhu zvakanda kutoti ndichikanganwa. But mukugara kudaro pasina, after takaita second month, 3rd month, tatova mu4th month tonditiza kuti ndatova nenhumbu, ndanotenga pregnancy vatotesa vatona nhumbu yatovapo zvechokwadi. Saka ndakana kuti papa pasina face apa zvatodhakwa. Ati chakazonetsa manje takazoti ndonzei zvosvika 5-6 months momo achibva atotanga kunditi inini maitiro andaita apa pandaiti ndikapedza basa dzimwe nguva ndaipfuura nomba kwake ndospenda 3-4 hours ndiriko, then I have to go back home. Ndasingarari ndisina kuenda kumba. So one of the days takanetsana achinditi nasa usikuenda kumba kwako because inini nemukadzi wako takangofanana. Ndakati aiwa zvibude because ndambovata ndisikokumba azviiti. Takanetsana and that lady was very violent and she was very powerful, zvokuti wainatsona kuti munhu idhimoni chaiyo. Zuva iroro akandirwisa zvisingaita. Ndandine kafoni kangu kaNokia at my 1110 aitati akakapwanyira pasi kakaparara. Nguva iyoyo ndakangozonhonga line chete, akabvarira hembe dzanga ndakapfeka, akandirwisa kuti mbichana akandirova. Then landlord ndiye akazonzwa kuti munhu ari kumune fight, because door anga akatokiya, ndo vakazouya vachikinura door. Pavakangovhura door vakaona mawani. Saka ini pandingakutongoona kuti door ravhurwa ndopandikabuda ndichimhanya. Ndakamhanya zvisingaite, ndisina kupfeka, ndatosara neshoti chete, hembe dzisanga abvarura. Pandasvikoona imwe kombi yaitoendawo kumaraini kwandaigara, pandatoudza kuti hamana ndasangana nematsotsi ndokumbira kubatsirwa kubva wanditakura. Vanondisiya kudhuze nekumaraini. Saka ndatosvika kumba, ndakabva ndasvika bva ndatonyembera mudzimai kuti ndasangana nematsotsi, ndarwiswa so foni yangu yabiwa, ndilaiki chichichi, hembe dzangu dzabvaruwa so. Mukadzi atozvinzwisisa.
but chandisina kuziva manje kuti iye akanga atotora nhamba dzemukadzi wangu atori nadzo mufoni make, zvokuti the following morning yacho akabva afonera mukadzi wangu bva atomudza kuti murume wenyu akasvika here nezuro, zvikanzi akasvika, zvikanzi ndakamurova. Zvese zvamukaona zviri paari kana akakunyeberai kuti chichi ndakamurova, nyaya ndikamurovera ari kuiziva. Saka unoona ndakapinda busy because mukadzi wangu abva atanga kuvava, akabva atanga kutondirwisawo, watinyebera kuti ndakabva ndaita double drive, ndakarohwa. Saka ndakarwadziwa zvisingaite. Saka zvadaro ndakati ndoita sei apa, then inini ndakaona kuti uyu munhu wayo akundipinza busy. Ndatoenda kukamba kumain station, ndatotaura kuti munhu akandidai akapwanya foni yangu chichi. Ndatoti inini ndida kutotiwo ndii. Okay, the other part yanga ndasiya ndeyekuti after takumaraund kuma 3-4-5 months we agreed kuno withdraw document area court. Tisati tatoita flackers noises, pane patikatozoenda kucourt bva tatosvika document yabva rato withdraw. Nyaya repi yabva yatopera yatonzi close. Akatoudzwa kuti nyaya ichavhurwa zvachose chichikoti iko kwakatoitwa wondi nemapp kuti we are closing this docket, harichavhurwi zvachose, nyaya yatopera. Saka inini pandikazenge ndakuita zvendi ndakaudzwa kuti kesi yadi yaclosed. Saka ndakabva ndanomuripotera inini ndikati atsemura foni yangu, iye abva andiripotera zvakanzi yandirova chichi. Saka pakabva patovhurwa 2 madokets, ndakavhurwa rangu remalicious damage to property, iye mbva avhurwa rake reassault. Zvikanzi this time docket renyu hatisi kuri withdraw, motoendesa kukoti because mukatinetsa tika withdraw madokets enyu moramba muchingoita zvisina basa. Saka anga atova enuisance kwandiri munhu zvoti ndada kutotadza kuti ndogara sei. Saka zvadaro takazoenda kukoti nemadokets edu aya, rangu remalicious damage to property rake reassault. Patasvika mukoti kuyabva tapiwa mafree bail tese. Tapiwa mafree bail on the next court date ini ndakaenda, iye haana kuenda court, achibva issue warrant of arrest. Abva issue warrant of arrest court nokuti akadhivhota court iye ari musungwa. Ini pakesi yake ndayapia everyday, iye pakesi yake ari musungwa haana kuapia, achibva apiwa warrant of arrest. Saka apiwa warrant of arrest reari yamanje, ini ndakabva ndatotora advantage. Ndakabva ndatora advantage because ndandisade kuramba ndichimuchengeta. Ndatoti ndichatokubhadharira leta, ndichatokutengera chikafu utoone kutamba. Saka iye nenyaya yekuti anga akutya manje kuya kumapurisa because anga ane warrant of arrest, akabva atya kuya kuzotaura zvakawanda achibva atuta tundu ake pamba paya paigara. Saka atuta paya pakabva aenda amene mwaiti tete vake, ini ndasingatozivi ukama wacho, but ndakazosanganawo nawo aita tete vake. Vaenda ikoko apo nhumbi yanga yakutotanga kutooneka, vasvika kuya akabva ataura nyaya dzake, tete akabva amugamuchira. Saka tete vake vakazombondifonera mbva ndamboendako ndikavaona ndichitaura navo, handiti alright bamunini zvatogona kuita togona kuchengeterai mukadzi wenyu, but mofana kutipa mari yokuti muchengete because akatakura nhumbi yenyu. Ndikati alright no problem. Saka ndamboita ndichipota chimbovapa mari but chakazoitika ndechoti natetawa zvakabva zvatadzokuwirirana. Munhu uyo anga angoriwo violent, anga asingakwanisi kugarisana nemunhu nguva yareba, zvanetsana tete vaya. Saka zvanetsana natete vaya akazoenda pane mumwe, akazosanganawo nevamwe amai vaida kuchengeterwa pamba pavo. Vanga vane imwe imba yavo yavaida kuchengeterwa, vaingoda munhu anogara achengeta pamba pavo. Mbva vatowirirana naye, mbva vambomutora vatanga kumuchengeta. Mai vaya mbva vazondifonera vakati ona mwanangu zvese zvakataura zvakaitika, but ona munhu ane nhumbu yako yauri kuti mwana ndewako, but haana kana kunyoresa, haana kana preparation, haana chii. Wadiwo kudi kutengera preparation nekumunyoresa zvekumuchengeta ndomuchengeta angu. Ndikatoti alright no problem, regai ndidi. Ndakatovapa, ndakatoti kandawana mari ndokupai imi momutengera preparation momuti kuti anyorese. Saka ndakazovatumira, ndakazonwapa $100 mai vaya, mbva vatenga imwe vakandonyoresa kuHarare hospital, then mbva vatenga preparation dzimwe. Ndikazovapa imwe futi $50 vakatenga dzimwe preparation chichi. Right.
achibva atanga kutogara namai vaya itapenzi kuti akazodi mwedzi yake yakazokwana achibva atoenda kuHarare hospital kuya abva atosununguka mwana mukomana, right? Asununguka mwana mukomana ndakatoenda ndikamuona akatodischargewa paya bva atodzokera futi kuya kwaaigara kuya adzokera kuya anenge akazonetsana naamai vaya vaaigara nawo, anetsana navo achibva adzokera kupi kwatete vake waimbotova tete vake anenge angaone ukama here munhu iyi. Adzokera futi ikoko vakambondifonera tete vaya vachida mari, ndichitovapa mari yekumuchengeta nemwana wake. Saka zvakazoitika ndezvokuti natete vaya zvinozombogara nguva yakareba. Handizoziva kuti akazobva sei patete vaya, but akazochinja kogara pane kwaakazi ngaaenda akugara ega nemwana, but inini ndakazi ndachinja kwekushandira, ndakushandira kune kamba futi, but anga akuiziva futi. Achibva auya achida mari yemwana chichi, saka aiti akanguva achida mari yemwana ndaibva ndatomupa mari because ndasingade zvokunetsana naye, ndaibva ndatomupa mari obva aenda. Saka takatodhonza achiuya achitora mari yemwana svika mwana anga atosvika zvomu9 months. Saka rimwe zuva akandifonera zvikanzi mwana haasonzwa zvakanaka. Ndikati alright, ndikapedza basa ndichimuona. Alright, ndapedza basa mbva ndaenda kwaaigara. Handambosvika pamba paaigara chapo ndasingapazivi because takatosangana pashopping center ndopakati ndimirire bva atouya paipe nemwana. Pachakandishamisa pake uya nemwana anga ane kabhegi kadiki kakane makadzi emwana ekuhospital nechichi nekabhegi kasecho kakane hembe dzemwana. Saka ini ndakatoenda nemota that day roro, bva ndasvika mbva atoisa mwana pasiti rekumberi, kabhegi aya mbva akanda mumashure kune chichichi, bva atogara bva tanga kutaura aronzwi mwana arupisa miri chichi, but haina ndikatarisa mwana totoona kuti mwana uyu state yaari toratidza kuti ari fit, haasomboratidza kuti ari kurwara, akatongwara-ngwara, but anombosisa musoro wangu kuti pane zvaaronga. Saka panguva iyo akabva ati ndimiri roda kutenga airtime. Baba kwakaenda imbwa ndokwakaenda dzuro, munhu akabva atotobo mbva aenda akada ndamira paya try foni haichaita, dai kutasa munhu taenda munhu achamuoniba, munhu asiya mwana. Shit, ndozvatova pandagara paipe ndakufunga ndoita seni mwana atomboda kuchema paya ndatomuzongomutengera ndokunyaradza paya vanangozotazvoenda kuti hapana zvokuita mwana ndewangu, vandatakura mwana naye kumba vandatosvika ndikatoudza madhamu kuti ndozvaitika so atangambopopota chichindati hapana yekutamba. So ndakatoona kuti the best thing mwana werega ndiende naye kumusha akuna momsi wangu, ndonomupa momsi wangu adi because ndo vangatoita patience kuti umuchengeta, hapana mumwe munhu wandingambokwanisa kupa. Vandakumbira kubasa bva ndabuda bva ndaenda kumusha kwedu. Ndasvika kumusha bva ndanoona muchembere, bva ndati muchembere ndayakamira yakadai vatoti mwana kupi, bva ndavatsanangurira zvese. Saka ndatova nemwana uyu kuti mutondichengetera, ndibva vati alright it's okay, watambira mwana uyo. Saka mwana andoda mukaka because tasaona achiri mudiki 9 months. Ndakatoita plan zoti tiwane mari kuti vamutengere mukaka nokudini zvakawanda zvinodiwa pakuchengeta mwana. In fact ndakatotengesa mombe chaiyo because ndasina mari panguva iyoyo, ndakatotengesa mombe kuti wane mari yekuti vakwanise kuchengeta mwana uyo. Right, mwana akachengetwa namuchembere akaita ndakatoangodhodza around 6-7 months pamusoro pavanaye, iye ndisingatombozivi kuti ari. Mwana atokura tokambara atoratidza kuti arikutokura zvakanaka paipe handisina napurei. Saka iye it seems pakauya kuzotamba mwana achitiza pane kwanga awana basa. Saka kwanga awana basa akaona kuti nemwana zvaasingabude kuti ashandane mwana zvaimudisturba nemari yayo. Saka ndosaka anga afunga kuti uyazotopa mwana. Saka zvadaro anenge basa reye rakazopera kwaaishanda kana basa rapera zvoroti anga asina mari, ndopaakafunga kuti regai ndorikavha mwana uyoya kuti ndimbotanga kupiwa mari chimboona ndoita sei. Saka rimwe zuva ndiri kubasa ndakabva ndaona munhu asvika pabasa. Kwewe uri mupenyu zvakadai, ndatomubvunza kuchinja waita kuti wakazoziya mwana wakadai.
zvanzi ndona munhu atochinja nyaya kutovava kutotaura kuti wakatibira mwana ndoda mwana wangu ari kupi autopopota paive kuti ndakabira mwana for the past 7 months 6-7 months ese idzizi wakabirwa mwana wakanyarara unga uri kupi pakabiwa mwana wako akabiwa rini tatombonetsana naye paipe autoratidza kusanzwisisa paipe mwana wangu ari kupi saka ini ndakanoti munhu atoda chibhadhiriva ndatomuti ini chamari kwakasiya mwana wako paipe ndakangomuditsawo mota bhatamusiya ipapo I think akatorwa nevanhu vesocial welfare kanichi atomboziva kuti aripi chokwadi pakangomusiya ndakangomudzikisa mota bhatamugatsika pasi pandarwa pasi saka autonobvunza ipapo paipe kuti akafamba sei mbatanga kuvava akavava kadii ndikapedza satonzwisani ipapo saka adaro folo mudhera acho mbauya mbaanoona usaichajo pakamba padaichandira zvanzi akandibira mwana wangu mudiki abvunziwo pai mwana makabirwa rini imimi zvazodii zvautaura kuti zvikuru kuti hazvisi kumeka sense saka mbandazobvunzwa mbandatotaura kuti ini mwana ndakangomusiya ipapa hatiuzivi kuti akaenda ku because ndasingatodi kuti vazive kuti mwana arudi ari kumusha namari saka nyaya mbanetsa akadaro sabva zvanzi sakatoita seapa zvakanzi ini ndoda mwana wangu ini ndichitotaura kuti mwana hazvitoziva ine ndakasimba kutoti mwana handizivi kwaari ndosvika ndaita kuti handife ndataura kuti mwana aripi zvakanzi uraiti nichitai find out kuti mwana aripi mimbozi ndakauti kana muchida unotsvaga kumba kwangu endai mutsvaga kumba hakuna mwana muonoti kwambogara mwana ende natozva kuti kumba shuhani kwandaigara patanga ari kumusha saka zvakaita baaenda zuva iroro saka handizivi kuti akawana kupi nhamba dzemunina wangu saka achibva ataura nemunina wangu bhamu haana kumbudira pachena akangomuti bamunini ndoda kunoona mwana kumusha but nhasi zuva ndofamba mukoma wenyu haasi kunditaurira chichichichi bamunini anokupuza wabva mupa madirections kuti mokwira mabhazi kumbara akati mondodzikira pachikoro pakadai mofamba soso motosvika pamba mukana pakadai abapiwa madirections chaichaiwo kuenda kumba munhu uya following day atokwira bhazi akanaka kupi kumusha kuya akanosvika ini ndikudai so ndikunzwa foni yapinda kubva kumusha kanzi pane mukadzi auya panapa ari kuti anzi ndinamai vemwana ndakati akaita sei mukadzi ndataurwa zvari ndatoona ndiye shuwa asvika kumusha asvika sei ndatoudza muchemberi aiwa musambe mwana asiri mai mwana muchemberi atoti aiwa isu hatipe mwana because hatikuzive chichi hanetsana machemberi paipaya kusvika aenda sabhuku amuti aiwa iwo waupiwe mwana because hapana anokuziva mwana uyu akauya nababa vake iwo hatikuzive saka tonopiwa mwana sei vava paipaya zvanzi alright ini hachade mwana ndauda kuti mini sabhuku mundinyorere tsamba kuti mwana ari kuno kuchete mungondinyorera tsamba iyoyo zvimwe zvese ndoita ndopedza ndega saka sabhuku yambva munyorera tsamba yekuti mwana ari kuno kumusha kuno kwasabhuku nengi ichichi bvamupa tsamba yayamba vaidhinda so tsamba yayapiwa mbaadzoka nayo ndo tsamba yakaenda haana kuzodzoka pastation papakamba pena akabva aenda kuprovince kwakuru chaiko mbaanoripota ikoko kuti ndakatorerwa mwana kanzi asikuzikananga pandaenda kwakanda mwana paari ndanyorerwa tsamba irapa mwana ndamuona kwaari saka usachaji wangu yakazofonerwa navakuru manje akubvunzwa nyaya yaya manje nyaya baitogora muto paipai ndikati pandatodaidzwa kuya ndasvikobvunzwa mwana ari kupi amboda kuramba ndaona pazobudiswa tsamba yaya ndaona kuti nyaya yakora muti zvanzayo mwana ngaauye mangwana pandafonera muchemberi ati muchemberi munhu iye anetsa uya nechi uya nemwana uyo achibva muchemberi adi auya nemwana zvakanzi mwana iye auya naye papolice station da kuti mupe mwana wake tichiona muchemberi mbauya paine mwana mbausvika nemwana mbavamutambidza mwana papolice station mwana akachema akazhamba because mwana uyu anga akutodaidza mai vangu kuti amai because ndovanga kutoona ngemai vake wamai vacho anga asati azivi zvachose akachema akazama kuda kumubereka akaramba akadii akaenda akatoenda achichema zvokuti akangozonzi achingotora but azvitoratidza kuti mwana anga asatombodi kana kumuona padhuze because anga asatomuziva zvadaro abatora mwana wembaenda naye hapana mbotora nguva baadzoka toda mari yemwana saka ini ndada muziva skeri yake ndati munhu zvokunetsa naye handidi because munhu aiva violent zvokuti nguva zhinji ukangoda kungopikisana naye akutogurwisa so advantage yaaitora ipapo ndeyekuti ini ndaa munhu wemutemo ndasingakwanisi kudi kumudzorera saka ndaingoti it's okay
pamari ari kuda kuenda. Saka akatogara zvekuma 3-4 months nemwana wayo. So I'm sure akabva awana basa futi. Basa rakawana futi rasingadoti ani anga ane mwana. Afunga kuti ndoita sei. Saka kuti achindiudza inini manje kuti mwana wayo achitora mwana wayo akaona kuti nini handichatambika because nini anomuudza kuti handichamboda kugara nemwana iye. Saka akabva angosimuka bvarongedza hembe dzemwana mbati straight kumusha kuna mama mbasvika ikoko zvikanzi mama ndauya kuzosirai mwana ndichauya ndichimuona ndichengeterei pane wandafunga kuenda so panyengetedzana mama inini mama vandifonera mukadzi uya auya nemwana futi andauya kuzosiya mwana chichi ndikati mamai wano mwana musatambira chembere mbawamboda umboramba mbawazoti aiwa ini mwana ndakutora kana zvazonetsa anouya kupedzera nenhasi ini mwana handimudzoreri alright kana mawirirana ini handichisina kupinda pakati pemadhirenyi patasiyana nazvo. Saka vakamusiyira mwana uyoyo. Saka nonga mwana uyoyo by that time anga kuda kumagore 9 akuda kutopinda 2 years kana sikakanganisi. Vamusiya mwana uyoyo kuna mama wabva atanga kudi kuchengeta mwana wayo. So kubva ipapo paakasiya mwana kuna mama haana kuzombodamburira kana kunoona kuti mwana wayo akazodii kana kuzomboita sei. Mama vakachengeta mwana iyeye kusvika atange kufamba kutaura kudi. Aitodaidza mama wangu kuti mama. Akatozozviziva kuti ndambuya atokura ndopakaziva kuti ava ndambuya vangu mai vake havana kuzombobvirawo tsika ikoko. So inini ndaitofunza kuti pamwe hameno pamwe munhu akatofa kana kuti panyaya kuti mwana anga asina birth certificate mai ndakabva ndatanga ndakambomutsvaga paFacebook mandazomuwana vana kuti iwe ndachikumbirawo kuti titorese mwana birth certificate because mwana atokura akuda chimai manje anenge akutonyora grade 7 haana birth. Akamboita nharo akadii but akazobvuma mubva atoya munhu mupenyu but atosangana paMarket Square but atotoresa birth certificate mwana but atoresa birth certificate mwana iye akabva ari photocopa atora original copy zvanzi original copy handikupi ndini muridzi wemwana. Ndikati but iwe wasi unogara nemwana ine mwana wacho hautomuzivi. Saka birth rake unoridii akaita nharo aenda naro andipa kopi. Ndikati it's okay ndatora kopi yamba ndaenda nayo. Ndikati kana uzvina original ndingozodzoka ndichirequest atoenda. So aenda kudaro aenda zvachose ana uzombotaura naye until now mwana uyu atova ne 14 years doing form 1 akutoita form 1 mwana uyu. Saka pane dhera ndikazomutsvaga paFacebook ndakuona kuti munhu mupenyu here because manhamba ake aindingoti kangonetsana ubva atobloka namba. Saka ndakabva ndamuwana bva ndatotaura naye. So it happens ndakamusendera maphotos emwana atoona mwana wakadhamba chitasaone zvaatova mwana atokura atova form 1 is looking good icho chichi. Saka zvakabva zvamurwadza munhu zvakamurwadza zvisingaite chichi atanga kuti ndokumbira kuti umbondipawo mwana ndimboenda naye kupi kuholiday. Ini ndibva ndaramba ndikati saka ini handina kuramba direct ndava ndamuti zvotoda mbuya vake because ndo vakamuchengeta ndo vanokwanisa kutomureleasa inini handikwanisi. Saka ndichambotaura nambuya vake ndizotaura kuti saka akabva atanga kundisendera maaudio achindituka achitaura zvinhu zvekuti ndakarwadziwa. Ndikati mwana munhu uchii. So mwana wacho anotombondibvunza ndeti mama waripi chichi. Saka it happens ndakatombomuti mama wako handizivi kwavari vakafanira vakatoshayika chichi because ndasikada kuti aramba achindinetsa but anoramba achibvunza ndinoona. Saka iye manje is furious, ari furious up to now. Kubva asiya mwana ari kumagore ne7 months 6-7 months up to now mwana is 14 years arimo muHarare but haana kana 1 day akafunga kudzokera kuda kunoona mwana kana kuti chichiende. Mwana wacho akutogarawo muHarare mautodzidza muchikoro muHarare but haana kana day 1 akafunga kuti ada kunoona mwana until pandikambotaura naye ndatomusendera maphotos emwana ndopakatanga
mwanangu kuti anoziva hama dzangu chichi, saka ndakamurambira kuti iwe zvinotaura sviti. Saka akabva anditumira mutorodo nemameseji achituka ubereki wangu. Saka zvakaoma ngoma, ndida kusenderai one of the audio munatsonzwa achitaura muzondiudza kuti zvakamira sei. But basically ndo maitiro azvikaita, but inini mwana atova mwana undotoda zvisingaite kutodarika vamwe. Ndo nzira yakava nayo inga isiri nzira yanenge ndakatarisira nayo, but ndo mawira akaita iwayo. Saka ndo nyaya yanga nda kuti ndisheye nevamwe vanzoti mulife munoitika zvinhu zvakawanda, zvinhu zvaunenge usingatarisiri zvinogona kungoerekana zvadi zvaitika nenzira yausingatarisiri. Saka it's something else zvandogara ndichifunga kuti zvinhu zvakadai zvinotoitika zvichokwadi usingatarisiri. Saka ndo nyaya yangu yanga ndinayo. Zvakaoma ladies and gentlemen, iwe unenge uchiti ndabatsira, siri kuziva kuti uchatozopinda ma1. Tarisawo zvakatozovakosta mukoma, zvakakosta basa ravo, reputation, and even marriage yaichayo kumba yakatosheka. Munhu akutonyepa kuti mukomana andirepa, munhu wemutemo andirepa. And unoziva kuti nekuziva kwaunenge uchinzi unofanira kunge uchiziva mutemo, since uri munhu wemutemo, mapenalties aunenge uchifanira kusangana nawo anenge ari heavy. But sezvo mukoma vakazoteererawo kuti aiwa iwe uchitora munhu, havana kutora munhu nekuda kwekuda, andimukona, but nekuti vakarohwa 442 formation, vakashandisirwa brain, vakashandisirwa munyati, vamwe vanoti vakashandisirwa munyati kusvika pazvakasvika. Let me know what you think in the comment section. Handinotaura zvakawanda ndimi muchandiudza mucomment section kuti munoionawo sei nyaya yamother ava zvavakaita kuna mukoma wedu uyu. And up to now mwana atokura, mwana atoenda kuchikoro, but akaipa. Some people are really wicked. Kana une nyayawo dzaunoda kuzoshiyawo dzakada kungofanana neidzo, saka unondibata pa 077 448 050 077 448 050. Until next time, my name is Slick Nelkwan. Ko Zaza.